Saka ruoko rwakazvimba nei? Andakazoita kutemwa nedombo nesidombo. Chitemwa nani? Nababa. Mwana akura zvakadini? Ane 23 years. Atonzi anzimva pana pafunga kuti uchapagara here wewe namama wako toona abva pano. Ikaenda kumapurisa nyaya iyi, akaenda kuchipatara here mwana? Asati. Kubva Mande nhasi Saturday. Asi ichokwadi here kuti akazvimba paruoko? Ndakaranga mwana nechikonzero chokuti Ichokwadi here kuti akazvimba ruoko? pandakamurova akabhatizwa Iwe Nicholas unobvozva kuti ndokuisa cheni ndikanokuisa muchitokisi izvozvo. Nhasi uno kushungurudzwa kuye kwaenderera mberi kuenda pavana. Zvoreva kuti haasi Teresa wega ari kushungurudzwa pamba, nyangwe nevana vari kushungurudzwa. Haana mukadzi here mukomana? ane mukadzi. Maonekwa muchiri kurwisa mwana ane mukadzi ane mhuri yake, muchiri kumhanyisana nemwana akadaro. Muri kumurakidza chii pamberi pemuroora? Iwe ndiwe baba zviko, sei iwe usina unhu hwekurespekta muroora wako? Kutomurespekta kare kumuraudza kuti Uchiwa murume wake mombe dziri mudanga 12:30 mombe dziri mudanga. uri kuudzwa mashoko ekuvaka, iwe uri kuda kuramba uchikokakaridza uchikodzokera kumashure. Sei? Ko wadii kuti ndazvinzwa mambo ndichanogara pasi nemukoma? Vana ivo kuti vatadze kukupa respect matauriro ako iwayo. Because mwana kana ane 23 years anotaurwa naye semunhu mukuru. Uyu mwana ane 23 years ngaadzidziswe mutemo zvinotarisirwa. Hatitarisire mwana mukomana ane 23 years kungonakidzwa nekunopinda mumba munorara baba naamai. Pamusoro mama. Ndauyawo nenyaya ndakamhangarira Teresa chekare achimhangarira murume wake Nicholas Muchenji. Iyi nyaya yakambopinda mudare. Vakanzi vauye neveukama nasabhuku zvekare auye nyaya yacho kuti igone kukurukura. Ndo nyaya yatauya nayo mudare. Chakumbirawo Nicholas Muchenji usiise dare veukama wamauya nawo. Ukama wandani koma Sabhuku Muchenji. Teresa weukama mauya nawo. Ndiani? Mama. Amai na baba. Jamai na baba. Jamai venyu. Kuvana vari Vana vanokura. chasakisa kuti vana vasauye chii. Ndofunga ndakaisa meseji yekurimainda kuti vana vauye vamuchenji. Ndakaisa meseji. ndakavaudza. Mambo Teresa akanditi vana vakutya kuuya, mumwe wacho arohwa nababa makuvara ruoko. Saka vana vakutya kuuya vachinzi zvakanzi munoda kutsigira nai. Mumwe arohwa nababa akatyoka akakuwara ruoko. Akakuwara zvokuita sei? Vakatozvimba. Ichokwadi here china Nicholas? Ndakavara here munyaya dziyo. Wakavarova mushure menge wabva kuno kudare? Ndakavara kusemandi. Aizi nyaya ndakavarovera. Ndakavarovera nyaya ndakasvika kuma 12:30 vari pamba vasina kuvhura. Nyaya ndakavarovera. Saka ruoko rwakazvimba nei? Andakazoita kutemwa nedombo nesidombo. Chitemwa nani? Nababa. Mwana akura zvakadini? Ane 23 years. Atonzi anzimva pana pafunga kuti uchapagara here wewe namama wako toona abva pano. Ikaenda kumapurisa nyaya iyi, akaenda kuchipatara here mwana? Asati. Kubva Mande nhasi Saturday. Tikuziva kuti pakakuwara nei panhu pakazvimba? Pakadini? Saka ndezvodai munhu mukuru ana achizvitaura wega amai acho havana tomboonana naye akutaura zvavakanzwa. Asi ichokwadi here kuti akazvimba paruoko? Ndakaranga mwana nechikonzero chokuti Ichokwadi here kuti akazvimba ruoko? pandakamurova akabhatizwa. Iwe Nicholas unobvozva kuti ndokuisa cheni ndikanokuisa muchitokisi izvozvo. But ndauya kuti ndakasvika
vakuranga zvipfuwo zvavanorarama nazvo. Aiwa, akunoda kumhanya kuda mberi kwangu kuda kuratidza ungwara. Nekuti abuse yakauya muno ichitaurwa naTeresa achichema mwana uyu kuti ndiri kushungurudzwa. Nhasi uno kushungurudzwa kuye kwaenderera mberi kuenda pavana. Zvoreva kuti haasi Teresa wega ari kushungurudzwa pamba apa, nyangwe nevana vari kushungurudzwa. Kana Teresa akanga ataura achiti 17 years dzandagara idzi pamba apa ijeri, 23 years or so ijeri, tinofungidzira kuti vamwe idambe. But nhasi tati vana ngavauye pano apa titaure naye, especially uyo ane 23 years anzi akadzingwa pamba. Handakudzinga ari kuoma 23 years muchiri kuroora 23 years baba mune muchiprova kuti chiba. Pandakamubvunza nenyaya yekuti mombe ane zvaakapindura. Asi imimi mwana ane 23 years kwaka kudzorera imunoita sei? Anoona kudzosera ane mapinduriro akaita unoudza kuti asi imimi mosumudza ruoko motorova akapinda unoudza kuti aita kutoita se haana mukadzi ere mukomana? ane mukadzi. Maonoka muchiri kurwisa mwana ane mukadzi ane mhuri yake muchiri kumhanyisana nemwana akadaro, muri kumurakidza chii pamberi pemuroora? Saka zvaitwa sei chakamira uchimuudza kuti izvi nezvizvi pambasha pangu ndomuita sei? Iwe ndiwe baba, ko sei iwe usina hunhu hwekurespekta muroora wako? Kutomurespekta kai kumuudza kuti uchiwa murume wake mombe dziri mudanga 12:30 mombe dziri mudanga. Iye aripo ondipinda kuti nebasa rangu plus mumbadzidzi dzangu ndedzei. Semubereki munonzwa sei muri micha? Mombe ndedzani? Ndedzangu ini baba, ndandisipo. Iye akumba kwake. Ari kumba kwangu. Zvinoita ndezvekuti kana manzwa munhu achikupindurai kudaro hamungaite hasha dzekumurova, asi kuti munoenda kunotsvaga kuti waya kuti mombe hadzisi dzakewo, imi muri baba ake mombe, nhaka yenyu inoenda kuvana sei akuti hadzisi dzake. Maifanira kutenge muine nyaya yamuri kuuya nayo muchitaura chikonzero chekuti sei uyo akuramba mombe. Zvino kana makuya nenyaya yekurova munhu, murume mukuru zvakanaka vakadyawo sai munin'ina wenyu handiti ndofunga muri kuona mafambiro ari kuita nekuchinjana mashoko kwatiri kuita pano. Nyaya yakauya mudare yakamhangarwa namainini wenyu vachichema nhau yekumbunyikidzwa, vachichema nyaya yekuti handina rugare, vachitaura nhau yekuti nekuda kwekuti tiri kushanda mugadheni, tashanda mugadheni handina chandiri kuwana. Vakataura vakati kugara kwose kwandaita makore andagara handina hembe yandakambotengerwa nemurume. Tinorima, mari yese atora mari anotsvaga mumwe mudzimai kana mamwe madzimai, ndochandoziva chaanoita. Teresa akasvika pakuchema kuti zviri nani nditeere kwakaenda vamwe vangu, ndozvakandishungurudza ndikabatikana kuti kana ndichinzwa mashoko iwayo achitaurwa kuti zviri nani ndife hangu, zvoreva kuti mwana uyo arikuda kubatsirwa. Ndo chikonzero ndakamuti auye nevabereki vake, hanzi ndimi baba namai vake. Chikonzero chandakuda naye panapa inhau yemwana wenyu akauya achichema. Munoziva kuti ndiye murume wake, handi munoziva? Chikonzero chandakuda naye kuchema kwakaita mwana uyu mudare muno nenhau yekugara kwaari kuita nemurume wake. Ndo chikonzero chandakudanirai. Zvino imimi hamusi vagari vemumusha, munogara kupi? Munogara makapakadya usavi imomo? Kana tangenda vakadya usavi varidzi vemusha, muri ndeyenyu? Tudzewo tinzwe mararamiro avo, zvii zviri kuitika pakati pavavo. Ingati long back, almost 5 to 6 years. 5 to 6 years. Vakambonetsana vakashedza kuenda nawo pasi isango. Ipapo handina ripoti yandakazungudzwa futi. Vandovagere kumba kwavo kusvikira uyu azoya kwandira kumba uku maini wenyu vakangoenda almost 3 days.
ndikati aiwa iwe kana wakangoenda makambokomunicata here zvikanzi no pandakada kuvafonera vakandzimira foni ndikati aiwa kaunzi nhama dzavo sekuru vavo vari muno kana mai vavo vari muno unombokonfema kakuti iwo havasi kuziva here kwavanhu wakataudza vakasvika kuzi uyu akasvika kuzi nsana kwashemurapi wakanogadziswa kwashemurapi ava vakanzi vadzoke kubva kubasa vadzoke kumba vakanyorerwa tsamba inopa murungu wavo uyo akabvisa 120 wekupa mudzimai wake achiti uya woita sei ugare kumba nevana ndo pandakapedzisira kuzwa nyaya yavo kubva ipapo hapana futi imwe nyaya ndakazomboto ine ndotarisira kuti pamwe mudzimai wake ari kumba nevana handina kuzombozwa nyaya iyi hakuna nyaya yakazomboya kwandiri ndizvo zvakaitika here zvinaiteresa kwete hamuna kumboenda kudarira vamurape kwamurape takaenda asi pandinoda kupokana napo ndekuti vari kunditi hanzi ava ndakaenda kumba kwavo ndichinotaura nhau yangu ndikati baba mukuru kanzi vaitoziva wakatomboshanda kumunda kudhibwa achitoona tichiswera nenzara baba mukuru vaitombouya nemaheu nechingo vachipa vana munin'ina aine mari mazuva aitoita zvokuhodha mombe achitengesa bamukuru vachitoona situation patakazonetsana futi avo vakutimhanyisa pamba ndo patakazoenda kwabamukura bamukuru ndikavatsanangurira ndikati nhau iyoyo ndiyoyo yekuti nhau hapana nhau yakawanda ndongonetsana nemurume kuti hasi kundichengeta hasi kutengera vana chikafu saka ndosvika kupi uye zvanotengesa mastendi ipapa angatengesa imwe stendi ndikatoti mari vatori nayo asi havasida kubhadharira vana kuchikoro ava baba mukuru akandipindura akati iyoyo ikodzero yake kuti abhadharire vana kuchikoro kana kuti akutengere chikafu inhikini dzitori tsitsi dzake nekuti mastendi anotengesa inhaka dzani inhaka yake imimi munototonga kwenyu kudhibha saka mamwe manetserano andanda kuita yekuti ndichidzokera nemhinduro yandandapiwa zvakatondiremera vakadya usai ndo zvakatoitika wantanga varipo munin'ina inu watonanga aripo ichochi ndicho chokwadi chandiri kutotaura pamberi ndo mhinduro yamakandipa baba mukuru handisi kukunyeperai handichatiripo inini nemunin'ina wenyu takatosvika meguru wanga wasipo mungete vari kubasa wanga uri usiku ishe kuma12 o'clock pandakatotorwa nemurume umwe stendi wakatengesa wapiko naiwe Nicholas ndikatengesa yataurwa nemudzimai wako kumba yangu yenhaka ndikapiwa pana mai yako yenhaka yawakapiwa kuna mai wakanga waibhadhara ndandisina saka wakaitengeserei hayo imhosva yakachengamiri ndeibvuma mhosva iyo yazvinoone mwana ane 23 years asina pekugara asi iwo kutengesa stendi pano pakavakwa here panapa vakadya usai ona zvatuita zvimwe zvacho maaction ari kuitwa mumusha wamuka anenge angori kushora mambo nekuti zvatiri kugoromora kuramba ndozvamuri kutendera kuti zviitwe zvakamira nhau yavo vauta ndeyekudhara ava vasatombosa kudhara kune mhosva zvayo unotivimbisa zvipi panyaya yekuchengeta mhuri yako iyi vasingashungurutsi changamire tora idi mudzimai kana achitira manyepo ida kuti zvinakire iye pamberi pedare achindishoropodza inini murume wake wakagarira wakabereka naye vana handifunga kuti inini ndinosvika papi naye manyepo ake ari kuita tichazogara semukadzi nemurume kuti iye oreda akazova mapango ati zvisina mvumo yangu kwaari handisi kuziva kwaari kugara 2 handitika mubvunzo wandabvunza wati kudizve zvokuchengeta vana mhuri yangu ndochengeta ndakubvunza kana ndinofarira kuti kana tichifamba mudareka ngatifambei nemubvunzo nekupindurana mubvunzo nekupindurana
ukadirecta dare kuenda kwauri kudaiwo nepfungwa dzako ka handifunge kuti richina mambo wari kutungamirira dare iroro. Ndinogona kushayisa zvangu. Akauya kudare achichema mudzimai wako. Kana iwewe waona kuti mudzimai wako akabuda mumba zvisina kodzero yako, wakasununguka kuya kudare kuzomangarira mudzimai wako kuti mudzimai wangu ndashaya kwaakaenda, ndoda kuti adzoke pamba. Asi auya kudare mudzimai wako ari kuchema nenyaya yekumbunyikidzwa nekutadza kugara kwakanaka. Chinova mubvunzo wandakubvunza iwewe kuti zvii zvauri kuvimbisa dare nhasi uno mukugarisana kwako nemudzimai wako nemhuri yako. Changamire ipapo ndingakupindure zvangu kuti inini handikazive zviri pamwoyo pake zvaanda kuti ndimiitire. Inini ndechoti zvandiri kuita izvo ndiri kuita sei machengetero atiri kuita magara atiri kuita tiri kuita sei kutogona kuti izvo zvandiri kuzviona ndatodya izvozvo ndapfeka kusina chikafu ndaidye kumba kwacho ndaidyei. Wadya wapfeka wabikirwa nani? Ndabika ndega. Kumba hakuna mudzimai izvozvo? Ndiri kutirasa kugara iko kune mombe dzangu. Pindura mubvunzo wangu. Ndati kumba hakuna mudzimai here izvozvo? Kumba kune mudzimai. Saka kuti wabika wega chiruzivo kune mumwe mudzimai? Ndabva kusina mudzimai. Iwe unoda kurohwa here? Iwe unoda kurohwa here? Kana mauya kudarira mambo ka, ndibatsirewo kuti ndisaite shamwari dzenyu. Nditore chigaro choumambo zvizere ndiite basa revaridzi sekutumwa kwandakaita. Ndikada kuti ndiuye kuno kuti ndizotsvaga shamwari, ndinenge ndakanganisa. Chiri kubuda panapa ndechekuti uyu mwana ane kushungurudzwa kuripo. Kunyange tisina zvataona nemaziso edu, kushungurudzwa kuripo apa. Imi vana amai vacho nababa vacho, kuti ndiudzei tinzwe zvamunoziva nezvemagariro emwana wenyu. Muri mumusha makare? Achida kuenda kubasa but makore ese ndaimurambidza kuenda kubasa. Chibva ndazomutsvagira kumaraini ikoko kuti studio kwamo paamboshanda ikoko nobva azoregedza. Saka paakazouya akati inini ndauda kuenda kubasa. Inini ndamuti iwe usaenda kubasa wadiki unogara nani pamba. Saka iyo bati handisi kuchengetwa chichi. Saka ini ndakazobva ndaenda musangano wechechi asi ndamuti usaende shingirira vana mutokura. Ndazoenda kuchechi ndakazodzoka ndinzwa pane shoko rakauya kwasha chitanzi mwana wenyu handisiziva kwaari. Ndikati akaenda kupi? Zvikanzi akamboti ndoda kuenda kubasa. Saka iye haana kuzongondifonerawo. Ndakazongonzwa kuti inyaya yako mama. Zvaanochema achiti hanzi handisina hama, ichokwadi here ichi? Keresa wakati hausina hama panyika kaiwewe? Ndisingazivi ndozvaanogara achiita kana akadzama kuti mai vangu vakafa kumakuwa. Imimi muri mai wake pakuita sei? Ndiri mwana wamai vake. Ko baba? Baba murume wangu. Teresa ndimi wamai yako here? Saka pawainditi iwe hauna hama waireva kuti chii? Apo pekuti ndinenge ndichiona kuti ndikaenda nematambudziko angu ndinenge ndichitarisirawo kuti pamwe ndogona kubatsirika asi handizogona kubatsirisa. Unenge uchitarisira kuti chii? Kubatsirika. Ukaenda nematambudziko kupi? Kune hama. Amai havasi kukubatsira here? Amai vanondibatsira, amai havanawo mari yekuti vandiisa. Handitarisire kuti amai vanokupa mari, amai vanokubatsira nezano nemashoko. Ndo chikuru chavanokubatsira nacho. Ende papo pekuti mama wakatombomira kuti arege ndikutsvagire basa. Iye murume ndiye akatoenda futi akanotuka amai vavo vandanda kushandira vachona. Zvino pauya pano wabva kupi iwe? Ndabva kubasa kutauni. Wabva kutauni kubasa uchiuya kuno? Iwo. Ko mwana ane 10 years uye ari kupi? Ndinaye. Asara kubasa? Aiva ari panze. Ari panze pana? Ndiye wega auya pano? Nemumwe wachona ane 14 years. Asipo pana pamwe chete ane 23? Ari 2 asipo pane mwana 19 neuye ane 23. Ane 19 ari kuitei? Ari kumba. Koma uyu mwana uyu ane 23 years uyu ane musha wake here? Saka achagara kumba pako kusvika zvadii?
Anoitei? Tongorimawo nayo Asika, iwewe ndiwe unofanira kurongera mwana kazveupenyu. Pane mumwe mwana wekuti anoenda kuchikoro odzidza ozviitira dhigiri rake kuwana basa kubva kwaita nyore akuzvitsvagira wega. Asi kana mwana asina kusvika ipapo zvoreva kuti mubereki ucharamba une responsibility yekuona kuti mwana aitei muupenyu. chakamira ndida kuti nyatsotaura kuti semusungwa unotaura zvawakazvivereka nekuti ndiri pasi pekusungwa nhau iripo nekuti mwana yeye ndakamudzidzisa atosvika titi aitenda college aenda nditi ari kuenda kuchikoro anga asingatoenda kuchikoro kazhinji kacho aenda kwaamene ari kuchitungidza ndisingatoziva pamwe pacho aenda kwamama kwambuya vangu ndichitomutera kuti aende kuchikoro pamwe pacho pekupedzera pacho akatozontorwa naambuya amene kwanga kugara kwana gamanyo kwandasingatoziva achitodza dai kuenda kusouth Africa here avo akatoenda ambuya achitoti ndanomutora ikoko nditobvunza amai vacho vaigara naye kuti baba vomwana naamai vamwana munomuziva here munovaziva here Zvinenge chataunganira panapa ndechekuti tiedze kuumba imba yako Nicholas. Pari zvino une madzimai mangani? nemairi Wapi newapi? vane vamwe vacho vari kumba Kwaunoti iwewe kumagadheni kune mombe ndekupi? ndokukwevavo Ndokunogara avo. Kune mombe ngani? mombe 9 Ko kune vamwe vacho? hakuna Ko mwana mukomana uyu ane 23 zarogarawo? anogara kukwevavo Ndizvo here nhau yekubasa kuri kuenda Teresa? Zvekuti kudii? Mupfungwa mako iwewe usababa wemba? tenderana nazvo Hauwirirana nazvo? Teresa? Ishe. Murume wako ati handisi kutenderana nekuti uende kubasa. Mambo nawo yandakaendera kubasa ndiyo inoti ndakatogara naye pasi murume ndikanyatsomuonesa zvese zvatiri kutaura izvi kubva ndichipinda mumusha umu ndichishanda naye baba zvandakangotaura zvezvo baba havandioni semukadzi kusvika ipapo pavari kutozonyepa kuti hanzi ndini ndikugara nevana kumbo vanga vakutogara kugadheni takarima muriwo unofunga izvozvi ndisingatarise zvakudhara takarima muriwo iwewe vachitengesa havana chaivauya nacho kumba. Saka yanhuta here iyi yaugara kugadheni? Kune imba here kugadheni? Vangaitogara mumotikari vane motikari yavo yavakatengesa. Motikari rudzi mota inogara kugadheni? Aiwa ndipindurei. Mati vakugara Vanga kugadheni? vachigara kugadheni unofunga 4 kana 5 months Vachirara pai? mumotikari. Babaira. Ichokwadi chikutaura. ndikaendizvipi Nyarara iwe. paakutaura inguva yakaita madomasi achigara kugadheni kwake kwedisi kunobiwa ukatongoregera kugarira mugadheni kurara ikoko unoona madomasi usiku. But uri baba wembaka kumba uko kune zvakakumirira sababa wobva wasarudza kugara mugadheni 3 months kumba kunenge kwamira sei? dzimba dzacho hasi kuenda No. Nyangwe zvikave ndizvo ziri padhuze but mati dzimba vazosarudza kunogara kugadheni nekurara mumota. Apa uri baba vari kutadzirwa kuti vange vachiita basa reubaba mumba asi wosarudza kuti regai ndinogara kugadheni ndirare mumota. Imba ichamira zvakanaka here? Pindura chinzwa. kumba ndaenda Rakafenzwa here gadheni rako? rakafedzwa Gara zviye wakati une mota ngani? yezvembisana imwe chete Mota rudzi? ndine Toyota Dyna 3 ton. Unoziva Nicholas, kana munhu uchishanda urikushandira mhuri zviri kuratidza kuti unoshanda chaizvo, but zvii zvinoonekwa pakushanda kwauri kuita? Tarisa, uri kukura, simba riri kupera. Handiti simba rako parichapera uchada vachazokubatsira nevachakuriritira. Munhu wekutanga achakubatsira nekukuriritira ka mudzimai wako ndiye wekutanga. Wechipiri achakubatsira mwana wako wawakabereka.
mwana wako kuti akubatsire akuriritire hunge wamupa zvikwanisiro zvokuti agone kukubatsira. Muroora wako mudzimai womwana wako achauya zvakare achikubikira achikupa chekudya, nekuti iwo unenge wakura unenge usakwanise kuzvibatsira. Simba raunaro nhasi haurambe uinaro. Ipapo ngatipanzwisisei tipazive simba harirambe ririmo munyama nekusingaperi. Nhasi unongaite simba rekunovatsvaga vasikana uchivatsvaga madzimai, asi simba iroro richapera. Kana simba iri razopera zvichazovei? Ngatiregerei kuva nevanhu vakuru vanosekwa nevana vavo vavakabereka. Hazvina kuzonaka kuti mwana azoti handiti maimbovhaira paipai tichikura. Vochipa kutaurwa mashoko emadunhurirwo ekunzi shiri yabata rekeni. Mashoko iwayo haana kunaka kuti azobuda muupenyu hwako. Ndati nhasi uchine simba, nhasi uchiri kukwanisa kuzviitira, gadzirisa mhuri imire zvakanaka, kuti mangwana acho agozokunakira zvakare. Kutadza kugadzira mhuri nhasi unoka idudziro yekuuraya ramangwana rako. Zvamuri kutaura changamendo ini, asi amai vakazvidza murume wavo pamberi pevana, vana voita saidi dzekuenda kudera amai. Asi kazhinji kacho chawadyara ndochaenda chaunokoma. Bhaibheri rakati pamakambobva panapa makambowana nguva yekugara pasina adzimai vako muri vaviri mega ungotaura akatomboone vangobva kuna vaitodzoka basi. Kana ipapo vauya kuti vati makadiko mutenzana wana kuti munhu mhoresa. Vamwe vada ndivatanga kuwamhoresa inini ravo. Watoza vatoko. Ndizvo here nhaiteresa izvo. Ishe chakataura kuti ndiregere kudzoka wakange watofona kuti iwe vanzida kukuona pamba pangu. Usatarisire kuti vakafona muchibuda muno mudare ndo pavakafona mangwana acho. Vachifona wakubasa? Nekuti ini ndakanga ndakumbira kunoko ndikati nikini ndikudzokera kubasa. Murungu wangu anga nikini izvo zvamai yake vari muchipatara. Wakutoita zviya zvokupindurwa chichi, saka ndiwe wega mwana vari muno mwana vari kunze. Saka iwo vandoshandira vanhu vakutoenda kinopindura mai wavo kuchipatara. Saka izvo zvikumba kuri kusara kusina munhu apa kufanira kugara kusina munhu nekuti kunobiwa. Saka wakatondikumbira wakati ndozokupa weekend inouya off. Saka iyo apa kuona kwanguka apa pauda commitment yekugadzirisa musha kubva kuna Nicholas. Nicholas ngaatione seriousness yekugadzira pamusha apa kuti pange pachigarika paine runyararo nerudo. Nicholas ndiye anogara pasi nemhuri yakachitaura navo, achivataurira zvaanotarisira nezvaasingatarisire, zvichitaurwa murudo kwete mukutsvaga munhu ane mhosva. Chikonzero chaita kuti amai vaende kunotsvaga basa inhau yenyonga iri pamba. Nhasi unonyange tikati amai dzokai kubasa muyozogara pamba, nyonga isina kugadziriswa, pamwe pacho tinenge tisina zvatiri kuita. It's not the best kuti titi Teresa gara kubasa, and at the same time it's not the best kuti titi Teresa isiya basa nhasi kudzoke mangwani. Kuona kwangu zvakanaka tizvipe nguva yekuti Nicholas agadzirise pamusha, akagara pasi nemi mukuru wemusha nemhuri yake, muchibatsirana navamwe vakuru vari mumusha. Teresa momupa nguva yekuti kubasa kwake kana kwagadzikana, kumba kuri kugadzikawo, Teresa adzoke pamba. Asi Teresa kudzoka kwaanoita pamba, uyu mukuru uyu anofanira kuripo. Ndokuti zvidudzire kuti mapfuura nekuna mama. Chakandibata ndechekuti Teresa ndakatarisana naye akatanga kusvima musodzi munoma achichema, achitaura nhau yake. Pane kuchema kwekukwerunya rwokuti nekuti ndatarisana namambo saka regai ndicheme kuti vaone udzamu hwenyaya yangu. Poita kuchema kwokuti unoona kuti ichokwadi, pane kumbunyikidzwa kuripo kuita kuti munhu anga achichema. Elementi yekumbunyikidzwa kwaTeresa iripo, hatikwanise kuisa pazero. Kumbunyikidzwa kwaTeresa naNicholas kuripo.
ikoko ndokwandiri kuda kuripisira Nicholas achiripa Teresa. Imimi mondibatsira kuti Nicholas agare pasi nemhuri yake nevana vaya vaya, kuti vana vagarisane. Ubaba hwake ngahuonekwe paoda yepamba, pakuteererana pamba, pakugoverana mufaro, pakugoverana rudo nekugoverana zvishoma zviripo izvozvo. Mwana uyu ane 23 years ko ngatsvagirwe zvaanoita, nokuti nhasi uno mukamutarisaka mangwana richave dambudziko iri. Vakati kausavi ndibatsirewo panyaya iyi. No Changamire. Tikazobata ndau iyi amai avari kuti ndakavafonera. Nyika ine teknoloji yakakura chaizvo. Koko ndabva ikoko. Zvione kuti proof yekuti ndakavafonera ndikati manyepa vanyatsooneka nedare kuti vari kunyepa. Uzi tenda kuikoneti. Mundipatsapa tenda kuikoneti. Zvoone kuti ndakavafonera nhamba dzangu, dzipinda munhamba dzavo neconversation yacho yese inobuda. Zvoone kuti conversation yeye ndaivatuka kuti musadzoke kumba zvobuda kuita. Hatisi kuda kuti tiwedzere kuti buri riwedzere kukura, nekuti tikada kuramba tichitsvaga mhosva buri riri kutokura ende gomba riri kuramba richidzika. Chatiri kuti ngatifushirei gomba iyi timusha mugarike. Iwe Nicholas chirega kuramba uchitsvaga mhosva dzekuramba uchinongedzerana nezvimwe wako, nekuti aiwa saka iwe chinangwa chako chouda kuramba uchitsvaga mhosva ndechei? Uda kuramba uchitsvaga kuti uwane kumunongedzera nekuramba uchingomutuka chete. Changamire tazvinzwa. Iye ngaachisununga zvake zvemujere dzake kuti ada kuita sei, ndoenda pasi pake nokuti ndikuzvona kuti ndaita mutete kwaari. Ndimambo wawakudza izvozvo, ndogamuchira izvozvo zvaurikudza iwewe. Ndikupindura kwaye kuna iye nokuti auninyepera. Aiwa uri kuudza ini nokatarisa ini. Taurira iye ndimuudze iwe Nicholas, iwe hausuda kuudzika ka iwe utori neproblem iwe. Ndiona sevasina kunzwisisa zvamataura. Shava zvanzi musha wenyimi wauda kuristira kichwa ururadza kuti wauda kumupunzira. Amai vacho ndivava, baba vacho ndivava. Chiendai imi naamai ava nevana. Imimi baba ndimi muchitora chidanho chekudzoreredza musha pawangu wakufa. Amai ava vagume vauya pamusha. Handiti musha wacho hauna hunhu Changamire. Mwana wavo 23 ndikaona akarara pamubhedhi paamai avo. Zvinoratidza kuti kudi izvo. ndimi baba ari kunzi enda unogadzira izvozvo zvese. Mwana wavo uri kureva kuti Ana 23 years ye. Ari mwana akarara baba ake vari kupi vanomupa hunhu mwana ndarei anomuregerera sei achiita. Ndomubvunza kuti wazviitira yanzi kuita watopinda zvanzi kuita hazvina basa rese. Kuno kwedu Kuita hazvinoera. mai vakavaudza kuti kuno kwedu Wabvunza ndakanyepere. Mwana wacho auya pano. vakadya usavi. Ndikumbira kuti muteresa zuva rawakasununguka iweyo nderipi, wotizivisa, muite musangano nekomiti yemumusha menyu, mugare pasi nemhuri iyi yaNicholas naTeresa nevana vake, modedza amai vake, mai vaTeresa, mokurukura kuedza kugadzirisa imba iyi. Because gakava riri apa rimwe racho rinotoda kutarisa zuva nezuva, nguva nenguva, nekuti Nicholas ari kuti neni handinzarwo, Teresa achiti neni handinzarwo, asi nepo kuti tivake imba pana anofanira kukotama. Toremekedza chinonzi imba. Tikaremekedza chinonzi imba katinowana chatinobata. Nhasi uno Nicholas nyangwe nekuwana ariko, asi mwana anopiwa mutemo nababa vake vakamubereka. Mwana anopiwa newe mutemo newe mubereki. Ndofunga imimi sababa vemusha pamwe pacho mukapa vana ava mutemo nekuvadzora zvinhu zvacho vanoremekedza. Asi iwewe Nicholas uri pamombe kuna Teresa yekumuti sori pane zvamagarisirana mukuita. Changamire ndoripa iye akatonitiza. Ndomuripa kuti akatonitiza mumba yezviribhachura ndichigara ndega ndomuripa futi pamusoro paizvozvo. Ndifungoti ndozvikwanisa Changamire.
ndinoya ndichitora kamombe yacho ndega handi watune nayo Notaura zvichangamira asi zvese zviri pasi pemwoyo wangu. zvakanaka ubva wabvisa nemombe mbiri nembudzi mbiri dzekwamambo nekuti uri kufungidzira kuti ndirinin'ina wako wauri kuzvidza uchitaura zvaunoda chiri pamombe kuna Teresa uri pambudzi mbiri kuna mambo Shinamora. Ndapedza. Ana amai vakadya usai dare iri parinoitwa ndikumbirawo maminitsi edare iroro nezvinenge zvabuda padare iroro. Ndikukupa 2 weeks kupa Teresa mombe yake nekupa mambo Shinamora mbudzi dzawo mbiri. Ndati handigari dare rekuti ndipikisane newe mashoko. Ndiri kuumba imba yako handiti kana ndauya kuzoumba imba yako ndionesa baba mambo Shinamora. Mambo Shinamora chakamira mungagani zvamuda ndikuita ndikuzvinzwa asi amai vanondizvidza svika pakupedzisira chakamira. Ndosaka ndati ngatitorei nhano dzekuti tinge tichiumba shungu dzangu hadzisi dzekuda kuti fevhera Teresa handiti vakadya usai ndinzwisisei handina vandiri kufevhara ndikuti tese ngatidzokei pasi kuti tiwane chatinoumba nechatinobata handiti tikasiya zvinhu zvakadai hapana kwatiri kuenda ava vanhu ava tikangavasiya tikavatarisa hapana kwatiri kuenda tinodedzerwa kunzi mutumbi uwa watitasa endai munoviga. Saka zvinotinakidza chiiko kuti tikuone muchigara muchingonongedzerana nekuramba muchirwisana iye zvinoti kudzwa kunzi mwana akatemwa nedombo titazivei pamwe rwakatotyoka tikabva pamwana zvichaenda kupi dombo iroro richabva pamwana richinopinda pamusoro waTeresa zvotisvitsa kupi izvozvo. Iwewe teerera iwo teerera utsurike chinokunetsa chii wewe kuti uti mukoma ndaunganidza mhuri yangu chimbotipaiwo mazano ekuti tigariki pamusha pano pagariki woisa basa rese kuna mukoma kudare remusha iwe wogara ndowotsura handiti zvino iwe ukatoramba wakaita nharo wakangoti tiringindi handitsurika handinzwe neni mambo pano uri kundipindura uchiti uchida kutondinongedzera. Bvuma kutsurika bvuma kugara pasi upiwe mazano upiwe mashoko ndati pari zvinosiya Teresa aende kubasa kwechinguva asi patinogara pasi tikuronga hwaro hwekuti Teresa adzoke agare pamba chinangwa ndichekuumba imba yako iweyo. semazvazva mashitare imwe changamire kana aenda kwandisingazivei inini ibvo warega udaramba uchindidera kana aenda kwausingazivei uriwe baba wepamba ipapo chiri kunetsa ndechekuti hamusuteerera baba imini Nicholas hausuteerera zvekutora namama hausi kubvuma kuteerera hausi kubvuma kutsurika uri kuudzwa mashoko ekuvaka iwe unoda kuramba uchikokakaridza uchikodzokera kumashure sei ko wadii kuti ndazvinzwa mambo ndichanogara pasi nemukoma vana ivo vakuti vatadze kukupa respect matauriro ako iwayo because mwana kana ane 23 years anotaura naye semunhu mukuru kwete kutaura naye unonzi uri kuitaura imuka here mwana wako mwana wangu mombe siya musati mavhura nechikonzo baba sori ndadaenda kugati wochira mombe tinofanira kuvhurwa na8 woudza mwana mutemo ndo mutemo ekutorwa namambo kuti implimenta mutemo iyoyo iwewe sababa but ukada kuudza mwana uchimutema nedombo uri kuti uri kumuudzera zvamuti handikurinzwa kuti mungagani chiri kunetsa ndechoti inoda kushandisa maemotions ako asi pasiripo kana watsurwa bvuma kutsurika zvataurwa namambo wazvinzwa ndo zvauri kutedzera nokuti unoda kubatsirika unobatsirika sei kana uchiita nharo mureva ndikapegwa rere mwana anoona akarara pamusoro unoregerere kumudza kuti bhedha wako handidi kukuona mutemo unobva una baba iwoyo kana mai vako mukadzi wako akati kwava hazvina basa chiisa mutemo iwo mumba handiwe baba vakadya usai nyaya ndikuisa mumaoko menyu iwe Teresa ndikubira kuti utaure navakadya usai musi wauri kuwanikwa pamusha dare randataura rigarwe pasi. Amai vaTeresa padare ipapo ndoda kuti munge muripo muchinzwa zviri kutaurika muchidzora mwana wenyu kuti azive kukosha kwechinhu chinonzi imba. Zvakanaka makamuonesa kuti hazvina kunaka kuti aende kubasa nazvino hazvina kunaka kuti mudzimai womunhu asiye imba yake sezvizvi achienda kubasa. Ngatitseketudzei nezvishoma zviripo kuti vana ava Teresa agare mumba make achiremekedza murume wake iye murume wake oremekedzawo mudzimai wake handiti imimi kwenyu kumba munogara muchirwisana endai padare iroro tiedze kuumba imba iyi. Vakadya usavi ndimi muchacheya musangano iwoyo pamwe chete nedare renyu
makatarisa mhuri iyi. Uyu mwana ane 23 years ngaadzidziswe mutemo zvinotarisirwa. Hatitarisire mwana mukomana ane 23 years kungonakidzwa nekunopinda mumba munorara baba naamai. Hamusisiri make uyu. Ane 10 years 14 years wakasununguka. Ane 19 years ngavapinde pano neapo, asi kwete zvokutoti ndo mumba mekunotambira. Hazvimo mutsika dzedu izvozvo. Ngaaremekedze baba naamai vake, ngaaremekedze mumba munorara baba naamai. Vana ngavadzidziswe tsika, vana ngavadzidziswe hunhu. Kadzimwe nguva kana tichitaura nhau yekuripi saka hachinangwa hachisi chekupanicha nekurwadzisa. Nedzimwe nguva inzira yekuti tidzose tipinze mugwara. Ndiri kumbira kuti dare iroro tiriite. Mozondipawo kuti mafamba sei. Ndikumbirawo changamire. Ndiri pamudada kuti mundibatsirewo murewa. Nekuti mudzimai wangu akaberekwa kwana sekuru, akarerwa kwana sekuru ana baba wake. Ndaroora inini chinoshambisa ndi baba murume wa pana sekuru ndakaroora ndiwo muridzi wemwana vari mumusha medu kana kudarira chorinera asi kuya kana kwamurapa vana kuya pachienda matambudziko akaita vanoita havauyi nekuti kana vaitadza kuuya padambudziko remuzukuru wavo ivo vakadya pfuma yangu. Ndakaroora ini ndakaroora mapepa angu kurora ndinawo pano hamda kuaona asi vari mumusha medu imo ndikavataurira kuti sekuru muzukuru wenyu akandimhangara tikudiwa mudare musi wakati vakati hai kana tiripo tichiatase. Zvimwe zvacho zvinotevera nzira nekuti munhu wakaita sasekuru wawakaroorera saizvozvo ukaenda iwe ukasvika ukati sekuru takamhangarirwa tiri kuda kuya kudainzwa ishoko rekuti ndakamhangarirwa. Kana mukaenda mukanoudza mukoma wenyu handifunge kuti runovasimudza kuti vauye kudare. Saka zvandanga ndichikumbira inini asi kuti ndikuvamhangara kuti ndikupa chichemo changu makokota ese muri muno chandikupa chisiwo chemwoyo wangu inini ndienda kumasowe ndinofambawo nje kuti chii chikonzero asi kuti handiri mudzimai wangu. Izvi zvinoitwa nezvizvi zviri pasi zvikuita kuti mudzimai aita adai tikuita kuti kutotaura naye pamahasiri izvozvi ropa. Zvino kana uchiziva iwewe pane zvikukonzeresa zvinoda kubatsirwa pane mumwe wangu, madii kuti muchibatana kuti ubatsire mumwe wangu. Ndinomboedza kuti mubatsire. Musuna akatondifona ati ndakaenda kumasowe ndakanzi ukarerwa kuhambuya kudombe chiredzwa ndakasununguka hauna ndifonera ndikakupindura. Nicholas yayatotaura atingi ngatifambei saizvozvo tiite nhando nenhando. Kana makasununguka kudedza sekuru ava unovadedza vouya vogara pasi, asi chikuru chasekuru ava vakadya pfuma, havana chikuru chavanotaura padare iroro. Chikuru chavo kunzwa, kushandisa nzeve nekuzonzwa zvisungo zvamunenge mapa. Kana paine chavachataura zvimwe zvacho pamwe vangatotaura nemi padivi, asi kuti vataure direct nauyu kwete. Kuti vawane chavanotaura padare ipapo handikurudzire. Saka unless maona imimi kuti zvakakodzera kuti vaite, but imboedzai kuendera nyaya yacho imimi nedare remusha tione kuti tinosvika papi, tiedze kubatsirana naNicholas nemhuri yake. Ndasati ndapedza zvangutaura. Zvakanaka, ndapedza zvangutaura nhau yangu. Tazogara neuyu nemudzimai. Pane mudzimai akauya ataisenda naye munda kwedu. Takataura nerondo yekuti vaigara kuchigutu chichi amavati unetsekana nei, hama dzako dziri kwakati kwakati. Uyu ndakamupa mari zvokuti hanzi handimuchengeta ndikuti ndakamupa mari yangu nerudo akanoona hama dzake. Hama dzake dzimwe dzakatouya kumba kwangu. But zvimwe zvacho hazvidi kupa mari izvo. Zvimwe zvacho iwewe unosimuka Nicholas nemhuri yako moenda zve. Asi ndapedza chakamira. Aiwa zve. Ndikaramba ndichikusiyaka hatina zvatiri kuita. Unoziva kuti pane mumwe mwana wechikoro anoda kufambwa naye akabatwa ruoko unomusiya agara padhiski. Handiti womutarisa zvakare paanenge akudzoka kuti aswerako here kuchikoro mwana uyu kusvikira mwana ajairira wochizosiya. Handiti
unotarisa dambudziko rako neuremu hwaro, wotarisa kuti zvii zvinoda kuti zviitwe padambudziko randinaro. Iwewe waona kuti mudzimai wako ada kubatsirikana kuti azive hama dzakoka, maibatana ruoko moenda kamunokurukura. Kana paine zvinogadziriswa ikoko moita muchigadzirisa kanhano nenhano kusvikira mapedza. Zvakanaka kuti une mashoko auri kuziva iwewe amakagamuchira kubva kumasove kwenyuka. Auri kuziva kuti ndozvida kubatsirwa pamudzimai wangu ka. Chibatsirana nawo kave kumasove kuti ununure mukadzi wako. Manje hapa apanduka kubhani tize nomba manje. Asati apanduka ari kukanganiswa nemhepo. Ndosaka ndaisa vakadya usavi nedare remusha kuti vatibatsire ipapo. Tikumbira kuti ndigumire pano vakadya usavi ndakuisai basa mumaoko menyu. Zvinotevera mozotipawo vakadya usavi kuti tasvika papo. Maita zvei nokuti kuramba tichitaura tichongotenderera tichidzoka panhu pamwe chete. Ini ndaseta hwaro kuti ngatiteerei hwaro uhwu kuti tiite nyaya iyi ipere. Mazvita ndatenda. Ine munosaina.